Vice President Constantino Chiwenga, I was uchwa mumutera manji. Panapa vanhu vakatoya vakatora mashoko kuti aiwa Chiwenga akuroma campaign. Atora mashoko kuti aiwa ZANU-PF yava corrupt. Kubva kumusoro uko kubva kuthe heads achifananidza nefish. Achiti aiwa we must change that. Achizviona sei champion anoda kufight against corruption. Panapa toona kuti vanhu vabva vakambata nokuda kwezvinhu. Zvaanonzi akaita. Sana bina mashuka anobuda panabatuna kuti aiwa. It has been a shock. Kuna VP channel to subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina panaba mzimu aye. Hakuma na unia chiposta mapicha za murukona ayo. Mapichara Mary Mbaiwa na iwo VP chwinga wanyara chiti. Can a man who bribed courts to deny his wife travel documents until she had arm and legs amputated truly be the face of fighting corruption? How can someone fighting to be president who pretended to defend the constitution in 2017 before removing Mugabe be trusted? The Citizen Coalition for Zimbabwe Party asks. Sati kuna mashuka ya rikunzo pana pachibulitwa mu zimu aya arikunza aywa wakumana we Citizen Coalition for Zimbabwe warukia pana pachibunza vachiri yes we can say zazu kuti aywa vipi Chiwenga vanuanga wa saidira kana kunge kuna zivaru sadlaino kana watu warukiti rosakashata but people warukuta risa on the other hand kuti rimwe side tuona kuti pane nhau dzinofamba dzichitaura kuti zvinzi aiwa matravel documents aiwa Mary Mbaiwa aiwa akabribe makotsi nobva abata nobva atoka zvinzi akwanisa kunosika medication nokuzana nyaya dzacho zvikazobviswa makugombo neruoko munoziva nhau idzi. So people they are now questioning themselves kuti aiwa can we trust munhu akaita zvakadai so kuti agova a president number 1, 2 ofaita corruption, 3 ogomiririra rights evanhu munyika yeZimbabwe. What is the mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pe a strong situation atinamboti aiwa nhasi vanombodebetana vambuya vambotaura kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chimhanya mukomeni section medu tinzwe mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko chashamisa vanhu pira komeni section medu sano subscribe or like so turn on the bell icon.